Maika maviri awaise ufederalize yako unototi ukowe usvitse 110 wako wasaizvozvo 110 masaga makumi maviri pane mhuriko dzamasaga makumi maviri pagore hapana igore saga mwedzi saga saka 12 bags wakwana aya mamwe 8 ndokuravira unochengetawo kuita kuti hamnozvinaya mangwana zvagara zvigoitika izvozvo. Saka ndinofungira kuti ndambobvunza minista wenyu kuti presidential input scheme yakatotanga kuti muwane muchipiwa kungadira kusina mudzumba yavasati vasvika asi zvose zviripo takagadzira nenguva munonzwa veku-MDC vaitaura kuti musapa presidential input scheme mazuva esarudzo kati aiwa sarudzo iriko kana sarudzo hakuna isu tagara tine mutemo wezanu-PF wokuti tinochengeta vanhu vedu tinovapa presidential scheme whatever you think as MDC nevenyu MDC tinovapa nokuti toda munhu wese muzimbabwe ararame. Moita zvenyu musikanzwa munozoitai nemaguta zvepresidential input scheme yedu maguta manje moita musikanzwa manje tirikuona muri kuitai kusungunuka idemocratic space mukati menyika ino. Democratic space yataita create yokuti vanhu vanoita musikanzwa vanoita takangotarira asi vasazofunga kuti kutarira takanyarara kupusa